Siyalibingelela mweli Zimbabwe. Njengokutsho kukaShumba mihla ngemihla namhlanje ngelinye ilanga njalo amalanga ayaqhubeka ehamba. Namhlanje sise Mudzi. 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 Semudzi district. Ya unonya kurasika because Mudzi kune midzi. Kune midzi zvekare. Tinokwazisa iburi yeZimbabwe kusakana kwatiri kuita nhasirari kwezuva rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba sekutaurwa kwaitwa naMandlovu special yasaraka sekutaurwa kwazvaita tiri munzvimbo yeMudzi village rekwamachemedze pasi pachief Nyamkoho ndo kwatiri uko kukaitikawo nhau inoshamisa zvinonzi mwana akafira kuSouth Africa ndobva ambopedza mwedzi yakati asati avigwa achizouya kuno kuZimbabwe chitunha chake chakaendeswa pamba peMukoma zvikanzi basa ramakashanda kairi chokwadi muri yeZimbabwe yekuzwa kwenu kahle sihlangana le ndaba namhlanje emangalisayo kakhulu ukuthi kati kuyenzakalane kuthiwa kulomntwana owabhubhayo South Africa kwathatha khona inyanga ezimbili ezintathu engakangcwatshwa umzimba wasulethwa ngapha eZimbabwe kuthiwa iboxi lathathwa layachiwa endlini kabamdala asazi ukuthi kwakuhamba njani kwathiwa thathanini nanku nansi imsebenzi yenu ndozvatogara tichitaura kakuti zvinoitika mumamisha zvimwe mukazviona ndipo paya pamunoti nhasi muri kuti padrama ripa haasi madrama mareal life drama chokwadi zvezvakutonge tinotanga tariyesa tagadzira kuti chakadai ngachifambi chakadai asegwadze semhuri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Inonsabu machemedzi ndogara muvhiriji amachemedzi zvakaitika ndezvekuti uyu gonda akatakura bhokisi kubva pamba pake remwana wake anga afira kuSouth Africa auya mwana kudaro akauya kutakura bhokisi ranga atosvika mumba make paatakura paariendesa kwamukoma wacho kumba kwamukoma wacho paasvika paariisa pabhuranda pomukoma wake ariisa pabhuranda kudaro amene chakazoitika akutendera pamukova paya amene akumwaya sauti here chichi ita paapostoli vhiri saka paaimwaya sauti iyeyi saka mukadzi womukoma wacho akati muri kuzviitirei mukoma wacho anga asipa akati kuharare saka zvakaramba kunzwisika nomunina wacho svika wagara wazotakura bhokisi rafuti kuti udzorera mungoro kwakudzoka naro kuti kuenda kumba kwake saka zvakabata mukoma wake kuti zvii zvaitika kudaro sinzi isakaedza kumudzorawo ati akaramba wazoti koi zvaitika izvi makambozvionawo here zvichiitika muarea tikati aiwa tikatifonenawo mambo ndizvotaona kuru takafonera hedman baasvika kukanzi haisati azviona zvinhu zvakadaro saka vanhu vese vanga varipo vakashambidzika kuti zvaitika izvi zvakatomboitika so hazvina svika nyaya yazokwira kuenda kwamambo kwahedman paazwa kwahedman paenda kwamambo saka kwamambo uku vakamupa mutongo wavo hamene kuti vakazopedzera pakuti pane mutongo wangu wavo nonzi Regai Karonga ndogara mamachemedze village mahedman yamasekuru machief Nyamkoho zvakaitika kumba kwaGonda mwana wakafira kuSouth Africa kunge mushure mukaita vanhu vatatu saka paakafa bhodhi yake akapedza 3 months sata mwedzi wechifundo payakazonda yauya kumanheru kuseni kwacho baba wacho waGonda Clever Gonda ndipo pakatakura kofini remwana wamakuseni vachiendesa kumba kwamukoma wavo vaendesa kumba kwamukoma wavo vakazodzoka naro kofini kumba kwasvika mwana awigwa asabvu kumachemedzi vakazogadzisa nhau yacho vaigadzirisa vakazoisimudza yakaenda kwahedman vakazoendesa kwachief iyi ndoitwa Clever Gonda ndogara mbukuru machemedzi chief Nyamkoho
pane nhau yakaitika kumashuro ine mukoma wangu zvakaitika ndezvokudaiwo ine mukoma wangu tichisimudzana nyaya idzi kuti dzizosvike panoda kusvika kutaura ndopokuti mukoma wangu akaenda kotora apostora kuharare ndobva vaya nawo iyega vapostora vaya ndobva zomusimudza nenyaya yekuti pane zvaambenga ainazvo ndingati chikumachira kazhinji pamachira pandu pakanyatsonzi ndi yaambenga ati iye ati ari kushandiswa nababa saka tozobva pamanje muningira machira echivana saka ati ndakapera baba akatofa kare saka ini pana razvisi wangu waningira kuharare ndobva auya manje mumwe muningira akati dzimwe nguva apostori vari kunyepa isusu zvatoda kuita manje zvokuti regai titorani tiri watatu tiri mukoma nomuningira takatedzana kudaro saka patakaenda kogara pasi titibvunzane mukoma ndopa akasimuka bva nehasha ndobva bata muningira ndobva da kumuhedha kumumisa apa pamadza pake ndokuparadza saka ndobva inenge ndakagara pasi apa nge ndazodara kuti pamuchasangana mucharefa mucharohana saka indobva rafunga manje kuti izvi zvakataurwa izvi ndobva ndati no man ini regai nditi nini ndombogara ndimboona saka karamba kabatana kudaro so inge ndakutya foni yemuningira inge pari parwari saka ndozoiti ndasimuka manje vanasviko vanabata ruoko romukoma vanamusandudzira kuti mukoma hazvisizvo devamboteera vanzwa muningira zvakadakedza kusanangura then titonzwa kuti zvakamira sei zvinovaka kusvika papi asi muningira ambenga auya nenhau yekuti no man inini ndiri kuda kuti tifambe ndasokuti ava ataura kamwe chete ava dzimwe nguva hazvibudi tiri kuda kuti isisu tikafamba titegatega isisu semuningira nomukoma mai vamwe chetewo baba vamwe chetewo ndasokuti baba namai vanobarika apa tenge tivatedzani saka ipapo manje ndopakazoita fangonzi mukoma akati no mabvunzira mandiri haite ende kumba tikati aiwa machiona kazvavaita manje devadaro vakagara pasi vaiwa nani zvine zvinhu zvavatoita zvokubata munhu muhuro kana makaenda korwa nako indoenda kunomuningira uko taakutorwana funani newe taakukutsa iwewe saka machionaka isitare kuti tifambe tikafamba tikaona kuti zvinhu zvakamira sei kana pamwe maprofita wawakaya nayo wega iwewe haunokuudza kuti uri kuya nawo wega wakaprofitwa wega ukaudzwa wega zvese zvino manje hora chiona manje pazasvika iwe wakuita hasha manje iwe ndio mukuru futi saka toita sei fine nyaya yapera uyu muningira vagumbuka vaenda ini nobva reti ngaipere nyaya ise yakadaro saka muningira asati aenda mukoma zvamaita kaizvi tikaona something kana kuwana wangu zvakureva kuti ini ndaakutoita jambanja newe enivhana mutiwa chakwarika ukuzwa zvokutaura ndasikuti iwe wakuita funga wako wanda kusei tikaona zvaitikawo kumba kwangu inika neiwo futi jambanja newe pane zvachakuitira saka zvisine mwedzi aona kupera mwana wangu afa mwana wangu ndavana mutaurira ndakazotuma muningira kuti enda unosvika pamupaka chakuchapa umutaure kuti rufu ramuharare raakubva south africa akuuya kunokumba ndobva apindura achiti no ini handikwanisi kuti ndiuye ndichatouya after 3 days saka kuno muningira manje akabva nechitunha mukoma mazvisa kuti urongwa mwana ndawaya naye ndikati iyi muningira ndirakuta kunzi achauya after 3 days panzi why ndikati adono kuti akufunge saka ipapo manje ndipo ndakazoronga dhiri rangu manje ndikati no man ade kuti auye kuno ari kunzvenga nyaya yake ngozi iye haina kupera ndovanasimudza chitunha vanaenda chumba kwake vanamufona ndiri kumba kwake shamwai ndaapa mupako iye angoti halo ndobva akatofona parasiyana zvakanaka saka inofarazodzwa nechitunha kumba ndadzokana nechitunha kumba iye kuzoiti kuma 55 anenge atomuno mudhara awe kuti no zvaaita zvazvisizvo wandirwadzisa ndikati fine iwe manje kuramba kwako nepaya kuronga kwakaita kuya ndozvandaida kuti ndione kuti zvakamira sei wakazofambisa sei chii chikonzero chavo kuita izvi kumaprofita wakatorwa wakayatora hauna kutitaura hauna kutunganidza isi pamucherisechinja kuti tionesani chinhu zvakanaka nyaya ngaidii ngaifamba ndopaya akaripotwa nasapo ndobva ainaona bhozhongora akaripota wacho akubhozhongora zvisirizo mwana wangu akaya ndini ndega ndakamutora ndini ndega ndikabusa 1.2 kuti ndiende kotora mwana ku South Africa kuti auye kuno wese dzindangu hapana akabatsira vanhu kunze kwe mufana ku South Africa kuti akabatsira nokuya naye nokufambisa mapepa eshe zvabva ipapo tauya kuno kutauya kwaSabhuku tatomwa nyaya inomira musi ndaida bizo kuti pandaida kuti ndiende stage yandaida tifambe titu tuonesane kuti chii chikukonzera mudzinza because baba akafa sisi akafa munini afa mwana wangu afa saka tera kuonesana kuti chii chikuitika apa iye pakazotora maprofita kuzonzi une jira nezvinhu zvawina zvizvi zvikombirwa apa chirapa
akati ndakapera baba ndikati dai tifana saka wasabhuku varapira samba ndo vaita kumangara kwa headman no ngaiti kwani kwa chief tasvika kwa chief takataura the same thing solution yakazobuda kuti no fambai na chief tavara buda tafamba tambike tisina ndikati chiko tsamba atakwanisa kukeba kanzi fambai makadazva makongoita izvozvo tsamba nompurisa takangofamba sedzinza saka takatanga kufamba tichienda iko kususwa iko muprofita ndobva atanga achiti ndaona pamuri apa hapana muroi baba mukoma ndiyanapo mukoma ndobvati ndini kanzi kwako uda kuita kwapfungwe ndobvatichiti tukufunga titi uyu munhu ari kuita fununzi mukoma haana kumutaurira kuti isisu nyaya iri kwamambo mani dai amutaura kuti nyaya iri kwamambo mani ini ndiri musungwa kaina ndifana kumutungamira kumberi kauko ndikaendusiya kadaro tabva tabva ipapo tabva tazosimudzana kuenda kukotwa taenda kukotwa kutapfura kuenda kwakapota soko maprofita aisa akaramba kuprofita varazodzoka mukotwa vanhu vakutopedza kuprofitana ndikati mukoma hendende papa vanhu vakupedza kuprofitana kana zvarambawo tozoita kunyamatava ndopainge pane programu yacho tasvika paipai mukomana chaakatanga kutitaura kuti mune samba here tikati hatina sabu ningi mambo umupurisa wamambo tati hatina kansaka ebhizipi yacho inobva papi yogoenda papi tikati no zvakanaka ndo zvatangotumwa kuti ivi zvamunenge mataura ndo zvatakiendesa kanzora vhure mafoni enyu ndavhura mafoni enyu kanzisaiona ichigara yapo saka indi akagara sisi apo inini apa mukoma wangu apa saka akamboita zvinhu zvisimbo angoti itai somaoko vharadewo vananzi right iwe kutaura inini vabva apo uyo mukoma vanzi endawo kuna sisuku ndo vatangisa maizonzi right nyaya mukutsvaga apa inga muri kuita fange mumwoyo menyu mukuzivana vanhu ndikati uyu sisi wewe ndobva nomani isi taurirei kandi imi sisi imimi ndimitetere vanhu ndikaendi kutaurira imi tetere hapana tsaona yakamboitika here pamuri imimi tisataenda kurefu kanzi iripo kansaka ndiye futi umwe chiti yakakonzeresa kanzi aiwa tibude pachena kanzi ndouyu achinongedzera mukoma manje ndiane zvinhu zvake zviri kumba kanzi kana yadaroka itai kuti tiende kozvibvisa kanzi iwe toenda kozvibvisa zvinhu zvaakarongedza ega akaenda ega kozvitora wondiva hard labor yekuende kundozvibvisa futi inini manyomuprofita papayo handimafambira kuti muda kuziva kuti ndo zviripo ndo nyaya iripo kati fine tafamba munzira umu takafamba takangotaura tiri tu ini nasisi mukoma anyarara kusvika kumba sadza haramba sisi ndiye akatya right mukoma ndobva atumira sisi no ngatidzokei futi kupi kuya kwatakanzi kuya hapana muroi tabva tadzoka ikoko saka chikazoitika manje ipapo manje uyu akati hakuna muroi uya shangwana yake ndiyakapa soya hapana iziva kuti uyu ndi muprofita saka zvadaro manje ma3 o'clock makuseni varansimukai ende kwaaiti kuzambara tasvika kuzambara kwebva tagara pasi akatanga kusimudzwa mukoma wangu vansimuka ndovasimuka indaida kusimukawo ndiri kuona sisi kwakagarawo ndikati mutemo wacho ine handiuzive bhozi ndiona mara kwangu kuti hatiuzive mutemo kuti soere pana pari unoitwa sei zvii zvinoitika ndikandigare ndaona sisi akagara paagara saka mukoma wangu shoko raakaudzwa nomuprofita 1 rokutanga ndakanyatsounzwa kuti aida ndibata kanti baba makapfeka nguo chena sei bhatiro parenyu rizere navanhu vakafema inda muchiita so baba ipi akafamba manje apa ndiera taure baba akafamba manje apa ndobva ati ndi mwana kanzi 1 paakandichekwa kuti ndouyu munin'ina uyu takachema asiri kunyepera muprofita weipapa chichipapo inge takagara renimwe chete ndobva aona kuti mudhara ari kudi ari kuchemawo ndobva asimuka ndobva aenda kuumisa uyo manje ari kuprofita right zvadaro ine vatamba chichema patakaenda kagarawo hai saka uyu waiya kuti netsamani ari kutitambudza seiko kungati ungotira kuti no ini ndakabuda zvangu ndaidawo zvangu zvandaida zvine basa rei pane kuti dzungudza so fine rega ndisiye zvakadaro saka inge uri musi friday uyu makuseni taidiwa kwamambo tabva radzika pane bridge ripo so tisati kusvika kwamambo tichibva kususwe paso ndobva taidoka kwandiri ndakona sisi no isisuka mhinduriro yati akenare kwamambo kwako ndeyekuti tozotaura maresults musi wepfungwe sezvo tanzi tiite pfungwe indakamutenda kuti ndikamuti inini pachangu ini ndiri musungwa zvaiuda kumira pfungwe its okay iyoyo ndochatora mambo ine handigoni kutora mambo ai ndani ndiri musungwa tavaradzika padaenda tasvika kuye kumambo sho akabvunza
ko titaure chinhu chichikuitika indobvataura ini pandakabudisa foni ndofunga asi kitauri tuziya ndaida kuti titaure mazwi manje akaitika saka foni bvaita noise vanzino atibvonewa foni padesa mumwe saka bvadesi yakadi yakadaro saka mambo akazoti no isisi kuti timire nyaya dzenyu idzi papfungwe apo azvigoneke ba zatakutoita ndezvekudaiwa iwe akapara mhosva akaendesa kuna mukoma wako Chitunha ndikati yeshi ichokwadi and right wasekretary mutemo unoti kudii andino makuna wakuda mombe 3 mukoma wacho ukuda chi pamunina wako kandi kuda mombe 3 wazonza mutemo haubvumire imombe 1 saka wabva atinyora tsamba kuti tiende kunobhadhara mombe dzedze saka ndaibhadhara zvishoma kusvika zvaringana saka yabva yangomira kuda kuti sezvipa vapinda matongo enyika pasa zvadi zvanyatso kuti tisanganiswe namukoma kuti titaure nenyaya yacho kuti itifanira kunzi inopera ndobva yangomira yakadaro saka tikumira kudzoka futi kuti tinzwe kuti yakusvika papi tikuenda papi asi pfungwe iye manje yaakapromisa iye kuti ichaitwa pfungwe nanhasi uno hapana yangomira yakadaro saka tokutosvishika nomasemhuri manje kuti ko why wese wafana niwamwe wese wakuti ndiwo mukoma futi iwo akuvhara futi pfungwe ko why koma ndingoita pfungwe yacho then mozoitawo mutaura kuti hongu yari kubhadhara but pfungwe takaita zvakanzi zvakati iyo bva yangoti zvai zvozvangopera zvino mukoma arapa pfungwe varavharwa dhobha nanhasi hapana chinhu saka tiri kuti isusu imimi makafamba nemukoma wenyu mukoma akanobatwa kuti hongu ndiye ari kuita izvi right imimi zvakare bva manzi chibhadharai kuri pamukoma iyeyi alright mvunzo yenyu ichiita iso handiti pandambotaura kuti takafamba tisina mapurisa plus tsamba ndizvo ka chaishanda ndicho tiripo hama mazonaka ndozvaishanda izvo saka kana uyo muprofita kutanga akadaro uyu akazouya kususwa achizotaura nyaya futi ambenga asikazive kuti isisi tiri kwamambo haana kuzointrodusa kuti no nyaya iri kwani kwamambo saka taakusimuka takaenda nobva tidaidza nakomana asi nyaya yenyu itopa serious iri kuita kuti tikasike pfungwe iitwa mukabva ikoko mudzoke akazodzoka hapana tese tinge tapira tsamba taakumhanya kuti tiendese paheadman hapana akazodzoka pfungwe kuti tapira tsamba isi ngetamira manje kuti pfungwe yataro iye ega mudare kuti ndichaita pfungwe iya isi ndipanga ndakandikamira ka kuti papfungwe apa ndipachabuda zvese zvikuti vanhu vese ngari baba pasina chimwe chinhu futi chedi chataurika saka pfungwe yakafati nanhasi unobva yadzikwa yakadaro kuti uko mambo azive kuti zvinhu zvakamira sei warungomira pfungwe asi kufamba kwatakaita isusu iye muprofita wepapapo pasuswe nemuprofita wepa pakona complex apo pane zviminzwa so pakona iye akabvonyokora zvese maita basa akazviita nematauriro akazviita akataura wrong information the whole nation the whole Zimbabwe chikonzero information yakataurwapo nemunhu akasenda information denge arumwe akatanga uya agara neni pasi achinditaurira but haana kwanisa kuita zvinhu zvipi akatumira false information, wrong information, of which indakaita cross about it. Aso kunyipirai. Very cross. Bosu hakuna kuya waya kana sadumbo wangu hakuna. Paka mperekedzi musukuru. Wa mai. Wa mkuwasha. Apana chai gona kitao. Patakatana mningira no. Uyu ngatum somebody. Kana kumtara anything. No. Handi bazo tingatari chimwe. No. Usiakada. Alipa subside. Ichazomira mkuwasha kana azouya tozogara pasi todini totaura ndasokuti haana kubva aroora yes asi wrong information ndiyakaenda iyi ndimwe yakanokura sokuti nanasi munhu wacho ndikamutarisa so I'm not feeling all right asina kujeberai munhu upi haadi kuri kutaura ari apa asi zvakataura manje dii kunzi ngakangwara afanira kuuya kuti pakauya motikari uku uya uzotaura neni pagonda taona motikari yauya chinhu chauya ichi zvafamba sei we have to sit down totaura
manje panenge pasina nyaya yekutaura iyoba nyaya inge yakupedza waenderere tuna kwangoma wako ndezvedzinzaka ezve saka kana zvezvinzaka rega bva itafanira kuti ndiwo rudzinza wacho futi wapindira mira wadzinza wauye uchabvunza wokupakurira zvoringana ndingani sofa pungwe hapana izvo soti kutoshamsika kuti urai kana taakenda kwamamba pacho vanogadzirisei kana pasina pungwe apa ndaida kuona kuti ndadzibwe nguva kuenda kwake pamwe akanzwa inini kuti ndini nechi ndinyaya dzeshe saka taida kufamba hand in hand one on one muprofita utaura zvese tiripo pakucheurai fair ndozvatele izvozvo but patakafamba kudaiwo iye ndaingonongedzwa 1 uko 2 kususwa ayapera nyaya asi nyaya yacho haisati yanyatsopera kuti ndasokuti hatisatadi mambo achiri kuigadzirisa uri kuenda zvavo pichana nesu ndandisi takaendera ikoko tikapereka nhuna dzedu ikoko saka uri kufamba naye zvino neshoma mambo completely right man is doing his job nicely completely asura kunyepa ipapo kuti pane pandakazvidzwa kana kuti ndakazopandiswa namambo kana ndakazoitwa zvipi no kana nasabhuku kuti ndakaponyera sabhuku no kana headman no asi rega nditi inini mukoma wangu dzinza takadaiwa ndipataida kungoonesa bedzi kuti nai mukoma kana maakudai semhuri ndimi masara bambo tozosara chiita sei saka tese topera here kuenda kuchipinge kwacho toenda kutora zvinhu zvacho tese manje mutiri kunamata hatisi kuda kugona kutora zvinhu izvi no hatisi kuda izvo ndenyaya iripo aiwa tinotenda mukanya neimo shumba ndaita basa ndatenda ini ndinonzi Dion Gonda ndogara muvhiriji ramachemezi ndini ndiri pamba pakaiswa Chitunha akaisa Chitunha ndibamuniri wangu anova Clever Gonda pawakasvika pamba neChitunha wakasvika nengoro yavo nevana vavo vairi wakasigadzika pakati pemukowa wabva wazochisimudza bva waisa pavhuranda pawakaisa pavhuranda ndipo wakatanga kutora mapikicha mwana wavo ari kurutivi mumwe wacho ari kurutivi vachibva vadzosera mungoro vachibva vatanga kupusha sauti mukowa wese nemudzimba unova mukicheni nemutoireti vachibva vadzokera kumba wavo zvichibva zvapera zvakadaro zvapera zvakadaro wakazodedzwa nasabhuku zvikanzi wazviitirei zvikanzi inini ndazviitira mukoma wangu ndivanoda kupedzerana nawo asabhuku wakazowanikwa vachizomuripisa mbuzi 2 ichibva yazobva kwasabhuku yazoenda kwamambo yabva kwamambo mambo akati ndine mukuru wangu ichibva yazoperera kwamapereke wakazowanikwa wane mhosva nekuti amapereke wakazoti fambai patakafamba hapana akaonekwa akauraya munhu zvikanzi amapereke wakafamba uchitengesa madomasi saka zvawakaita izvozvo ndikuda mombe 4 ndipo yakaperera ipapo muri yeZimbabwe ndofunga nhau mainzwa asi chanyanya kundibata kapa nhau idzo ndechekuti hongu hasha dzinokonzerwa nemaprevious semanzwira manzwa brother yacho ichitaura hasha dzinowanika muvanhu asi zvaitika pakunzi vakazofamba apa munhu wobatwa iwonzi futi chiripa mwana afa ripa dzimwe nguva hasha hadzina kuzomirawo zvakanaka ndozvinozopedzisira zvakuitika munotondera panhau iya zvakare yatakakupai yemwanasikana achizopedzisira atora bhutsu akutema nekuti unenge waona kuti munhu ari kundidherera ari kuita zvese zvaanoda chokwadi dzimwe nguva kwesinye isikhathi siyabe sikhuthaza sibili ukuthi abantu bengakhulelwa lulaka kodwa liyakubona lani imuli yeZimbabwe ukuthi phezu kokuthi mina yimi lahlekelwe ngumntwana so mele futhi nihlawule njalo nxa kunjalo sibili lulaka lwangikhona luba nzima ukuthi ngilwehlise luba nzima zvakaoma asi ikurudziro yedu ndeyekuti kana matadzirana kapayapaya musakasike kuita hasha nekuti ukaita hasha unozopedza unzi ndiwo wrong but time ndiwo utori very correct liqiniso muli yeZimbabwe siyakhuthaza ubana ezimulini siyananzelela ukuthi
akuningi okwenzakala ezimulini akuningi kakhulu kule indaba esilinike yona emulini njalo futhi kugconana ubuthakathi lani siyakhuthaza ukuthi abantu abakhulumisane ngokuthula kungabi lolaka phakathi ngobulaka lusuka ludale ezinye izinto eziningi kakhulu tichirimo mumudzi kwete mumidzi andide tirimo mumudzi mudzi mutoko tiri kuramba tichibvongodza naizvozvo ukatarisira nhau dzakawandisa dziri kubva mune ino nzvimbo iri pasi paishe Nyamukoho. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Elami igama ngingutadiwa Khutama uMandlovweni ospecial njengansuku zonke. Itashumba special. Pandiremera kuti ndishumba special nzondo mukauru chingoti akora kana mazvita mukauru chingoti tazvinzwa mutsika panotinhira ndonyarara hangu anotsika panotinhira ishumba ere ongo ndio mukauru reka tisi yakadaro muriyesi wemukadzi ese tisi yakadaro njengansuku zonke muli yeZimbabwe siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ngatsanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikudururirai nekuti zvakawandisa. Ichokwadi lisale luluji kupela napitapi. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.